Yoko, mwira mkomano. Iwe mfanya. Iwe. Sima radio. Sima radio. Kwenda. Iwe ndasi sima radio. Yo mfane. Akudza panogezerwa mota uri kugezera mota panapa. Ndacho uri kugezera mota pane. Kugezera mota pano handi papa pedwe. Papa pamomuzonga. Papa pamomzi wako kugezera mota kunze kwegedhi. Ndipo totogezera. Iwe, inzvimbo yako here ne? Aiwa, pana pakana turi panapa tiri pamba. Muri pamba pano? Ndo pamba pedwe, ndo papa pamomuzonga. Kurumidza. Aiwa. Ndakuita. Mfana. Iwe mfana. Bisachi mota chamai vako pinda mudeni. Aiwa, ndikuita mota ndoka. Unobvisa pano pamba pamai vangu pano. Ndo pamba pamai. Saka ndachageneswa. Pamba pedu pano. Ndachageneswa. Aiwa kati. Kana zvakadaro mbhadhara lendi. Aiwa, ndiyeka nayo mwana. Mbhadhara lendi. Awana. Lendi yekuita sei? Aiwa mineshi. Amai. Panapa andika ane mungona zvapapa kaita papa nemarara andika papa netsvina tinopatsvaira pano tinopachengetedza pano pamba pano kana takapatarisa saka lendi yamunodoti ndibhadhare ndeipa iwe usataure aiwa handibhadhare lendi pakadai so amai amuzive kana ndikwanisa iwewe usati waenda kukoti unaenda mukoti amai imbomirai amuzive here marara angati panapa mimi amaisambopfuta ine pano marara amuazive here angati pano tsvina ingati pano amuizive here amizive saka mai vako ndokanokutuma iwe munharaunda mese anozviziva kuti pano paive netsvina tikapacleana tikapachenesa mapamba tikabvisa mapepa ese tikabvisa we change this place from being a dumping site tikaita nzvimbo useful saka lendi yatoda kubhadhara ndeipi yamuta but next time unofanira kutanga wandiona mufana unofira mujeri for nothing tanga wandiona iwewe but otherwise nyaya yemarara yawataura kai ndo yatoita ndikusiyire pano pana mai vako utaurira mai vako this is not a place handiti aiva kana zvakadaro iva hamuchiona manje panyaya yemapamba yawataura very good munhu kapa mapamba but next time I'm the owner of this land